ichi chinonzi love bombing, ende unoziva sei kuti munhu wauri kudanana naye ndo yaari kukuitira, nekuti itori red flag pachezvayo. Chinhu chinonzi love bombing isituation yekuti treatment kana kuti rudo rwaunopuwa nemunhu wauri kudanana naye runonga ruchibva pakuti uri kumuprovida zvakadii kana kuti uri kumupa zvinhu zvaari kuda here. Rega ndikupe muenzaniso 2 wekuvasikana newekuvakomana. Ngatange nekuvasikana. Kuvasikana inenge iri situation yekuti iwo mukomana paunopa musikana wako zvaari kuda kana kuti wamupa mari kana kuti wamupa magift, attitude yake inobva yachinja. Anotanga kukuitira zvese and anova more romantic and more active, zvokuti kana kukubikira anokubikira and kukuwachira anokuwachira usina kana kumbomukumbira. Asi pautime yaunenge usina mari attitude yake inochinja, especially tobva kuti uri mukomana anotambira mari pamwedzi. Uchaona kuti pakati pemwedzi pekuti akakumbira chinhu unenge uchiti bebe handina mari, anonga asingatombobatiki, anonga akadzima ende anonga ari palow key. Asi pautanga kusvika kumamonth end uku unoona kuti behavior yake towards you inochinja. Even pamachats chaipo chaipo muchitaura pawhatsapp anova more active. Iyoyo inonzi love bombing. Tochizouya kusaidhi revakomana manje. Kusaidhi revakomana rinonga rare kuti iwo musikana iwewe musi waunopa mukomana wako zvaari kuda, for example wabvuma kurara naye, anobva asununguka zvokuti kana mari anokupa ende zvese kana kukutengera anokutengera. Asi musi waunoramba kumupa zvaari kuda iwewe, zvakafanira kuti wauya kumba kwake wobva waramba kurara naye, iye anotanga kupawo maexcuses, mari haachadi kubuditsa. Iwo musikana ukangopa excuse chete, wauya kumba kake waramba kubatwa naye, kati akudaidza kuti uya over the weekend iwo bva waramba, iye anomeka sure kuti apa maexcuse. Even zvinhu zvaanga akapromisa kukuitira unotoona kuti anobva atotsvaka reason yekutovharisa zvinhu izvozvo. Asi musi waunongobvuma chete na iyewo anobva atokuitira zvese. Iyoyo ndo inonzi love bombing. Love bombing yakashatira papi? Love bombing yakashatira pakuti ukazoroorana nemunhu ane behavior iyoyi, nenyaya yekuti rudo rwenyu ruri based paprovision kana ruri based pakuti munhu ari kukupa zvipi. Saka pamuchange maa mumarriage pakazoshaya zvinhu zvekuprovida kana kuti pakazoshayikwa maresources, panenge pasina rudo, nokuti mamagara muri kuita inonzi transactional love. Saka type yemarudo akadaro norudo rusingapedzi kana 5 years hamuna kwamunoenda, nekuti rudo harufaniri kupiwa depends on kuti munhu wako ari kuwana zvipi kana kuti munhu wako anei. Saka ukaona munhu wako behavior yake ichichinja based pakuti wamuitira chii kana kuti wamupei, beware, be warned and be careful.